Let's go, let's go. Yo. People say about Rihanna Shabby. I'm in a problem, and I think we need to deal with it. No, we need to take her to Prophet Passion. Is that what you're thinking? Yeah. Ina nguna nchifunga kumendeza kuna anunzi madziba bastalian. Ungo. Just from up here. Aba. Iba baba. Serious. Serious. Kiki. Duro. Oi. Dagana changu jirauro. Oi. Ndotongo gara nda kutotesa Muranda kazi chimbomira kuzvitongesa Ukati ndiani kwacha kutengesa Na uya konda iwona yaka kurisa Uriwe tambo pakati sekenduro mandu yechinono Unechuma mchuno Zvawa uya kuno Zvaiko zvino Muranda kazi Shavera koirire kutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate Muranda kazi Shavera koirire kutambisa apa rinoda 50 magate Zvakaramba 60 60 70 Rabva raita kuti uite kunge kamudhasharara Kadash Magate chete kwete madish Kadash Ukangoramba wakadaro Finish Muranda kazi we Muranda kazi Nekuti uri muridzi Tereresa Kuita kusanganisa Muranda kazi Shavera ko irire kutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate Muranda kazi Shavera ko irire kutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate Ndari akare garire urure Ndiri mudhuze azvibude ndiri kure Ndiro chairo sakare gari dure Ndakari akandiri nechekumashure Cheuka iwe cheuka ndindiriko Cheuka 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 iwe cheuka ndindiriko Cheuka Muranda kazi Shavera ko irire kutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate Muranda kazi Shavera ko irire kutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate Ndotongo gara nda kutotesa Muranda kazi chimbomira kuzvitongesa Ukati ndiani kwacha kutengesa Ndaiona nhau yako yakakurisa Uriwe tambo pakati sekenduru mandu yechinono Unechuma mchuno Zvawa uya kuno Zvaiko zvino Muranda kazi Shavera ko irire kutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate Muranda kazi Shavera ko irire kutambisa apa rinoda 50 magate 50 zvakaramba 60 60 70 magate Mango madeposi levels ripe na fanta Ini nostalgia Yo jambi Duro Ndaganda changu chirauro Oi!